maiona sei pamusoroi vana vedu vazhinji vacho havachateereri asi chavanoziva chaicho hapana. Kunyange mberi kwako akagumira grade 2 kana mbuya vako vanokupa mashoko ekuti haufe wakawana futi. Asi mhosva zhinji ndiri kuona kunge iri kwatiri isusu sevabereki. Vana vedu tiri kuvarera kungana chigumbukumbu vave vakabva kuhohwa vainzi vatsurwa akatsurwa anobva anyungudika. Tiri kuda kuzotanga kuvatsudza vatonini vadarika zera iroro, nekuti isusu tichikura amai vaingokutarisa neziso kana kutambisa gumbo waibva waziva kuti ndaita offside ndoenda panzvimbo. Asi isusu manje vedu ukada kana kuona achitsurwa nemumwanzi aiwa wangu mwana haadzwaro. Kunyanya isana mai ndisi tinogara nevana nguva zhinji. Baba vakada kana kuranga mwana mai vanobva vati aiwa musadaro mwana, anobva azoti mwana achinzwa izvozvoka. Vana vedu ava ngativabatei vachiri vadiki. Panoda kurohwa munhu ngaarohwe, panoda kunzi ngaadzidziswe kubva ari mudiki. Kweda kuda kuzotanga kumudzidzisa atanga kupinda musikanzwa yemadrugs kana kuti asisa kuteereri.